Rava buno risifemberi, chitsauko 20. Zuva rorereka romusi uyu vabvumirana kuti pasi pamire aizenge achirongerwa kuenda kuWedza. Vabvunza wabaya vakagara vazivisa vaMbambara nezvirongwa zvavaiva nazvo voti, Une ndoro, haewa tamboonana. Mangwana mangwanani musasa wangu uri kupazika. Ndangoti mugare makaziva kuti mangwana ndombonoona kuti mhuri yakasara zvakadii. Asi ndine matama mashomanana andinoda kutaura kwamuri. Une ndoro, haewa, zvichemo zvamuinazvo muno mumusha ndazviona. Ndaona kuti ini ndini ndava nebasa guru kwazvo rekuti ndichizvirerera vakadzi vangu pano. Naizvozvo ndafunga kuti ndichimbokuronzerai mombe 12 pano. Pamombe idzi ndichaunza mhou dzinoyamwisa nhatu kuti mugochivakamirawo mukaka wokudyisa sadza kana vaneta zvokutsenga nyama yechimukuyu iyi. Ndichazounzazve mhou mbiri namatsiru maviri ana mazamu kuitira kuti kana mhou dziri kuyamwisa idzi dzorumura mukaka unongoramba uripo. Ndozounzazve mamwe matsiru echidiki maviri nenzombe nhatu. Pamombe idzi handisi kuverenga mhuru nhatu dziri kuyamwa idzi. Pamagumo okubudirira kwezvirongwa zvedu izvi tinezenge tichiona kuti toitirana chii nemombe idzodzi. Handiti panguva yokunge pasi pamire ari pano angangodzifudza here? Akabvunza bvunza wabaya aona zvake kuti avagura kunorira. Mukuwasha bvunza wabaya, chokwadi handizive kuti ndingakutende sei. Kana zviri zvekufudza mombe idzi izvo chisiira kwandiri. Iwo madzitezvara ako aya Dambudzo naTaruvinga vanoita basa rei? Ndivo vachava vafudzi vadzo. Mukuwasha pano here kunziwo pava nemombe? Ndiri kuona sekunge ndiri kurota izvozvi. Ivo vakadzi vako Yeukai naPfumisai pavachazvinzwa izvozvi unoti vachafara zvakadii? Kupota vachizvikodzekera zvavo here mukaka? Chero ivo vambuya vako unoti vachafara zvakadii? Haiwa mazvimbakupa, musakurumidza kundifira chokwadi. Hayewa tinotenda. Itai zvenyu zvamunoona mazvimbakupa, musha ndewenyu. Vakapedzisira vouchira mukuwasha. Chimwezve une ndoro ndechekuti mwaka uno wokurima ini ndini ndichatakura nebasa rose renhimbe yekurimisa nekusakurisa nekukohwesa muno mumusha. Ndichatumira rukweza rwokuti vakadzi vangu vanyike vaite chimera vagogara vakuya vagozobikisa hwahwa nebume zvenhimbe. Ndichakurumidza kuzvitumira nokuti ndinoda kuti mvura yomunhuruka kana yongorova pasi chete vanhu vatange kurima muminda yenyu yose yamunoda. Ini ndenge ndiripo ndichiona kuti basa racho riri kufamba zvakadii. Nhaka muchadzongera nemvura yomunhuruka. Ndichazotumirazve nerumwe rukweza nemhunga zveupfu hwesadza renhimbe iyoyi. Handidi kuti vambuya vangu vanokore mudura ravo. Kunyangwe nechiseveso chemusi uyu ndini ndichabvisa. Ndichatumira mbudzi ichava murivo uchaseveswa musi uyu. Chenyu chete kuronga vabiki nekukoka vanhu kunhimbe iyi. Ndinoda kuti mukoke nzanga yenyu yose uye nevekune dzimwe nzanga. Musazeza zvenyu kuwanda kwavanhu nokuti ini ndichagona kuti munhu wese aende akaguta. Hwahwa mubike mhirimo chero gumi, bume mukurungise magate chero matanhatu. Sadza munokumbira madzimai ose enzanga kuti vaunze tsambakodzi dzavo nehadyana zvichabikirwa kudya kwavanhu. Kunyangwe mamwe magate anogona kubikirwa usavi hwavanhu. Makatondidena une ndoro nokuda kundivirikira Pfumisai. Ndinoda kuti nhaka vaambuya vangu vandiudze ini kuti ndichivakisa dzimwe tsapi dzokuisa rukweza nemhunga nokuti dziripo dzava duku. Ndinoda kuti ini ndibva ndatinhira nzara kure chaiko mumusha muno zvekuti muchatozoita yekurota kwete kuiziva. Ndiko kuti mugoziva kuti panyika pano maiva nomukuwasha ainzi Bvunzawabaya. Chimwezve une ndoro ndechekuti panyaya yedu iya ndinokumbira kuti mukomana uyu pasi pamire mupote muchimubvumidza kuuya kumba kwangu nguva nenguva kuitira kuti ndirambe ndichimudzidzisa zvishoma nezvishoma uye kuti ndiwo mukana wokuti ndirambe ndichimutsiridza chido chake chokuenda kuhwedza. Ndiyozve nguva yokuti ndipote ndichimuudzawo kuti zvirongwa zvekuenda kuhwedza zvasvika papi. Baba, kana paine chimwe chamunoda kuti chiitwe, musambonyarara zvenyu. Ndinoda kuti mundiudze zvose. Nhamo yenyu yose ndeyangu ini, mupedzi wayo ndini. Kana nyama yemombe iyi yapera, mundiudze, handidi kuti ambuya vangu vadye nemunhenzva ini ndiripo. Chamunoda chose munongotuma pasi pamire, kunyange ivo vatezvara vangu vaduku ava dambudzo. Ini ndapedza une ndoro. Akabva aombera Bvunzawabaya. VaMubhambara vakamboramba vakati zii ndokuchizoti pava paya. Mazvimbakupa, regai zvenyu pasi pamire ambochema zviya mangwanani. Achemedzwa norufaro rwakawandisa. Hongu, nhamo inochemedza, asiwo kunyange nerufaro runochemedza zvikuru kana rufaro rwacho rwanyanyisa. Kungoti ini ndiri munhu mukuru chete. Chokwadi mukuwasha, zvawandirongera pano zvinoita kuti ndishaye zvokuita. Mazwi chaiwo okukutenda haakwani, handinawo. Kudai ndanga ndiine mwana wemusikana wetatu, chokwadi ndaikupazve. Musha uno wava wako mukuwasha, iwe ndiwo unotonga zvese zvemuno. Kunyange muranda wangu uyu pasi pamire, ava muranda wakowo. Kana uine basa raunoda kuti aite panguva ino, asati aenda kuhwedza, mutume aite iwe wakasununguka. Ndichamuudza izvozvo. Kana auyako, unozomudzosa paunodira. Mutume chero chipi nechipi zvacho chaunoda mukuwasha. Ndewangu, ndewakowo. Mazvimbakupa. Ndinopa kutenda chose nekundiremekedza kwamaita nhaka muno mumusha mangu. Kudai miromo yavanhu yaiita mhoni nokutaura, chokwadi vazhinji vangadai vava nadzo munzanga muno dzekungotaura nezvekwambambara. Kuputsa here mutumbi wemombe muno mumusha? Hezvi, vana guyo vainge vachafira pano zviya manheru. Unozviona kakuti wakaita chinhu chikuru kwazvo. Iye zvino zita rangu rabudirira. Ndava kutouchirwawo navazhinji kuti changamire vasvika nokuda kwako. Ndinogamuchira zvirongwa zvako zvose zvekuti urimise minda yangu yose nenhimbe. Izvo ndichasara ndichirongawo mukuwasha. Chokwadi, zvikabudirira zvose tingati vari pasi vationa mukuwasha. Chokwadi nhamo unenge waitandira kure sengozi. Unenge wakokorodza rugare ukarutenhera muno mumusha. Pane zvimwe zvose zvekuronzera mombe. Hayewa, ini ndinongotarisa kwamuri. Danga renzanga riripo nechekare. Iniwo ndichagara ndazivisawo vakuru venzanga ino vanyanzira. Ndinoziva kuti havana makukutu. Chero dzichiuya dzine rupawo chete. Dzikauya tinodzichengeta zvakanaka mukuwasha. Chokwadiwo here? Kukamawo mukaka muno mumusha tichitoita wokukodzekawo. Mukwasha, imwe nguva ndinombofunga kuti ndiri kurota chete, hazvizi zvechokwadi. Asi ndinozogutsikana nokuti nhasi tiri kusasika nyama yemombe zvisakamboitika muno mumusha. Zvaitwa mazvimbakupa, zvaitwa mbizi tembo. Vakapedzisa vaombera mukuwasha wavo Bvunzawabaya. Chifumi chamangwana, Bvunzawabaya naNhopiyatavira havana kuzomirira kubvuwirwa chisadza. Vakazongotakura nyama yechirango pane imwe yavainge vaomesa yokuti vanosvika nayo kudzimba dzavo. Vakafumotasva nzombe dzavo idzo dzaifudzwa naDambudzo naTaruvinga nguva yose yavaiva pamusha apa vodzokera kwavo, vachisiya mumusha umu muine rufaro rwaizadza zvirongo. Neshungu dzokuda kufadza Bvunza Wabaya, VaMbambara vakabva varayira Pasipamire kuti aende zvake kwaBvunza Wabaya pachichemo chake chiya chokuda kudzidziswa zvoumhisha. Asi aitozodzoka kana Bvunza Wabaya amuti adzoke. Vakamurayirisazve kuti kana Bvunza Wabaya aine basa rinoda kuitwa kana kwaanoda kutuma munhu, iye Pasipamire aite sezvo raingova basa rake iroro rekutema ugariri pamba pavo. Saka Pasipamire akabva angoronda tsoka dzavana Bvunza Wabaya mushure mamazuva maviri chete kubva musi wavadzokera uyu. Pasipamire akasvikowana vaBvunza Wabaya vari kudare kwavo vagere kuchido chavanopfurira zvinhu zvavo asi vasina chavaiita. Akasvikotambirwa zvakanaka kwazvo norufaro rukuru naVaBvunza Wabaya. Bvunza Wabaya akazivisa varume vose vaiva padare apa kuti mukomana uyu aiva mukuwasha ng'ina wake pakuwirirana kwavo kwaVaMbambara. Akavazivisa kuti ambovashanyirawo kuti aone pavanogara. Varume venzanga yaMarufu ava vakafaravo kuva naPasipamire. Zvaakasvika mudzanga iyi, Pasipamire akawana varume vazhinji vari mushishi yamabasa akasiyana-siyana. Zvaiti rwaiveza zvinhu zvakasiyana-siyana rwaiva kunzvimbowo yarwo, koti rwairuka magudza mimbure, tswanda netsero rwaivawo kwarwo, kwozotiwo vaya vaisuka matehwe nokusona nhembe nemhapa namadahuna nokukaka ngoma vaivawo kwavo voga. Zvino kwotiwo vaya vaidzidzira kuridza mbira navamwe vakangozvigarirawo pasina zvavaiita vaivavo kwavo voga. Vayawo vokupfuura zvinhu zvemhangura vaiva kuzvido zvavo, asi vashoma chaivo ndivo vaiva nebasa. Ruzhinji rwainge rwakazvigarira hona yemhangura yakapera kare kare. Zvino izvozvo ndizvo zvaida kuti Bvunza Wabaya agozovakunda kana hona yemhangura yauya. Zvaizoreva kuti vanhu vose vaizonotenga mapadza kwaari vachitsinhanisa nemombe nembudzi. Ndizvo zvainge zvakamupfumisa izvozvo. Pasipamire akangopedza kukwazisana navanhu vaiva padare apa, akabva aendwa naye kumba kwaBvunza Wabaya kuti anoonekwa navakadzi vake nemhuri yose. Mhuri yaBvunza Wabaya naiyo yakatambira Pasipamire nerufaro rukuru kwazvo. Vapedza izvi, Bvunza Wabaya akabva aenda naPasipamire kunze kwomusha kwakapesa nokudare kuya kuti vambonokurukurirana. Vakanogara pazvibwe zvaivapo. Bvunza Wabaya ndokuchiti, Baba mudiki, ndinofara kwazvo kuti mandishanyira nhasi. Muchiona ndanga ndakagara zvangu kudai pachido pangu, hapana basa rakanyanya. Pane zvinhu zvishoma zvinoda kupfuurwa. Asi ndarega kuzvipfuura ndakamirira imi kuti kana mauya ndozokudzidzisai zvekupfuura zvacho sechikumbiro chenyu. Saka chiregai zvenyu kunetseka, ndinoda kuti mupedzisire mava mhizha chaiyo. Asi pane chinhu chikuru kwazvo chaita kuti ndikuunzei pano kuti titaurire pasina anotinzwa. Nyakudirwa. Panyaya iya yokunochera mhangura kugomo reHwedza, ngaingova yenyu chete ipo pano kudai muchiona vanhu vose vari kuzvido uko vagere sezvandanga ndakaita kudai, kupererwa nehona yemhangura. Zvino vanoziva kuti ini ndini ndinotombochivayamura nayo, saka vazhinji vari kundichemera kuti ndivarongere kuti vaende kugomo reHwedza kuti vanozvitorera. Zvino ini ndiri kuramba ndichiziva kuti imi ndimi muchaenda. Saka vakangozviziva chete kuti imi ndimi muchaenda, uye vakaziva kuti munoenda nguvai, hamheno zvenyu. Vamwe vavo ndivo vaya vamakambotaura muchiti vanoita zvechigororo. Chokwadi, hamungazoenda mukadzoka zvakanaka. Saka hatimboda kuti vambofembedza zvavo kamweya nokuti ndimi muchaenda kuHwedza. Ndinoda kuti vozongoona chete madzoka. Saka nyaya iyi ngaichingova pakati pangu nemi chete. Kunyangwe kwenyu ikoko kwaNyanzira musaudze vanhu. Ndicho chimwe chinhu chandakakanganwa kugara ndakuudzai. Kunyangwe nhopi yataira chaiye musamuudze nekuti hatingangoziva waanonyeurirawo zvikazoita nepamwe. Zvino chirega ndibva ndakutsanangurira zvimwe zvamuchanoita mava kuHwedza. Asi ndinoda kuti unzwisise munin'ina kuti chayambuka chasiya. Chitsiga chakasiya mbare parukova. Uchiona kupfuma kwangu uku chete hausati waona pfuma yangu yose. Ndine makumi namakumi emombe. Mbudzi handiverenge. Handitomboziva kuti ingani. Uchadziona zvako. Zvakabva mukuteerera vakuru sezvauri kuita izvi. Hazvizivikanwe. Imwe nguva pakudzoka kwenyu kuHwedza ndingangokuti utinhe mbudzi mbiri kana nhatu kuti dzive dzako. Handiti unoona kuti munhu unenge watotanga kupfuma? Ini ndaiteerera, ndaitumwa ndichienda. Nzvimbo imwe chete haina chigo munun'una. Gunguo rakapona nehwaku mukwaku. Ndangotaura mashoko aya kuri kungotsinhira chete kuti zvine chimuko kwauri kuenda kuHwedza. Ndinoziva kuti newewo une shungu chose dzokuenda kuitira ubva wapedza zveugariri hwako. Munun'una pasi pamire. Kunocherwa mhangura kugomo reHwedza haizi nyore kwete. Asiwo woziva kuti chidende chinorema ndicho chine mhodzi. Gomo reHwedza rinocherwa mhangura iri rine varidzi varo vambire. Ini ndakambokuenda rutatu rwese. Mhangura iyi inocherwa pachikomo chinonzi Chipangura. Chikomo ichi chine mhangura yakawanda kwazvo. Asika mhangura iyoyi hupfumi hwavambire. Zvinoka havadi kuti vanhuwo zvavo vasiri vambire vagoita chicherechere nokuti inhaka yavazukuru vavo. Ishe wavambire anonzi Chikunguru. Zvino ishe Nenguwo ndiye mukuwasha washe Chikunguru uyu. Zvinoka vanhu vashe Nenguwo ndivo chete vanobvumirwa kuchera mhangura zvakareruka sevakuwasha zukuru kudaro. Uye muripo wavanosiya kumakurukota nekuna mambo wakareruka kwazvo. Asi kana vari vamwe vatorwa ava, chokwadi kungocherera zvavo vambire. Muripo wacho wavanofanira kusiyako wakakura. Saka uchiona ndichida kuti ndironge uende nevanhu vekwaNenguwo kuitira kuti ugozouya nezvinotibatsira. Kana musiri vekwaNenguwo, vamwe vambire vakaziva musi wamunosimuka, vanogona kukuteverai vakakuitirai zvechigororo zvekuti imwe nguva kungodzoka vanhu makabata maoko kana musina kuzourayiwa muchiurayirwa hona yamafa kuchera. Asi kana waenda nevekwaNenguvo ava, hayewa, munotopiwa nevanhu vashe Chikunguru vanokuperekedzai votokusiyirai mava kure kwazvo uye hapana anokuteverai zvechigororo kuvambire. Makororo kuda mungatozoawana kuno kwedu kana kwaNenguwo kwacho. Naizvozvo ini ndichakurongera kuti uende nechikwata chevanhu vekwaNenguwo kuti ugova wakachengeteka uye ugokwanisa kuuya nehona yemhangura yatinotarisira pasina kubatirwa yakawanda muchiriko. Pakuenda muchange makatungamirirwa nemurume anonzi Mudzi Wepasi. Mudzi Wepasi uyu ishamwari yangu yepamoyo, ndiye wandaichienda naye. Zvino ini ndava kukundikana nekuda kwegumbo randakakuvara iro ndakatsikwa nenzombe yandaipingudza kuti igotasvwa. Payakandikuvadza kudaro ndakabva ndaiuraya. Handina kuzomboita zvakanaka kubva nguva iyoyo negumbo irori. Saka ndinoda kuti iwe munin'ina uchindiendera panzvimbo pangu. Handiwanzoda kuti vamwe vanhu vandiendere nokuti vanhu havana chakanaka. Mudzi Wepasi uyu ndakambotaura naye ipo pachirimo pano ndichitoda kumupawo mumwe munhu. Asi pandakazonzwa iwe uine shungu ndakaona kuti zviri nani Uende kuitira kuti ndigokudzidzisa zvebasa iri. Handina imwe nzira yokukudzidzisa nayo panze pekunge wanotora hona iyoyi. Chandinokukumbirisa pasi pamire ndechekuti iwe uve munhu anoteerera. Uteerere murume uyu mudzi wepasi sezvaunongoita kwatiri. Kana wadai munofamba zvakanaka. Pane zvirongwa zvamafambiro namasvikiro ndinosiyira kuna mudzi wepasi nekuti ndidzo nyaya dzamunenge muchikurukura munzira uye ndidzo dzinenge dzichikuvaraidzai. Asi chandinotaura ndechekuti pakuchera kwamunenge muchiita mabwe emhangura kudai munenge makachengetedzwa namakurukota kana machinda ashe wevambire. Ndivo vanenge vachiona kuti vose vanochera hapana vanokanganisirana here. Asiwo munosiya mavapawo mubayiro wavo wekukuchengetai saizvozvi. Zvikuru imi munenge muri vatorwa kudai, zviri nani kuti mavako muchengetedzwa nokuti munogona kubvutirwa mabwe enyu kana hona yemhangura iyo pachayo. Bvunza wabaya akambonyarara. Ko nhai mazvimbakupa, ko iyo yamuri kungoti hona yemhangura chii? Akabvunza pasi pamire. Hoo, hona yemhangura iyi inobva mubwe remhangura ramunenge macheraka iri. Kana mukatibinura ibwe remhangura iri, hamungaritakure kuuya naro kuno nokuti rinorema. Munozotora ibwe iroro ronopiswa nemoto muvira kuzvido. Ikoku kunotoda vavhutiri chaivo. Paya parinotsva rinotsvuka kuti piriviri. Zvinoona ibwe riya rotanga kunyongodeka. Ipapo rotanga kututuma. Inonzi tsvitsvo kureva kuti dota kana kuti marara ebwe remhangura. Pasi petsvitsvo iyoyi panosara usvisvi hwebwe iri. Usvisvi uyu ndihwo hunonzi hona. Ndiyo hona ine basa guru kwazvo iyoyi. Ndiyo inozopfuriswa zvose zvemhangura samapadza nezvimwe zvose. Zvimwe zvose zvinonoitwa ikoko ndinosiyira kuti wozonozvionera nemeso kwete kungoita zvekuudzwa. Handiti zvizhinji zvimwe zvawanga uchida wazvinzwaka pasi pamire. Hayewa ndazvinzwa mazvimbakupa. Ndinoda kutenda kwazvo nezvose zvamandiudza izvi mazvimbakupa. Matotunha mwoyo wangu kuti udokwairire kuenda kuhwedza kwacho. Kuona kwangu, nguva yacho yekuenda ndiyo yatova kundiitira kure. Kudai rwendo rwacho rwuri rwamangwana chaiwo, zvino kure. Zvisinei, mazuva acho achasvika zvawo. Tichaguma taenda zvedu. Ndinofunga kuti rwendo rwacho runonakidza kwazvo kunyangwe rwuri rwetsoka. Ini ndinozvifarira zvekufamba musango. Iye zvino ndazara neshungu kwazvo dzekuda kunokuona nekunoita zvose zvinoitwa ikoko. Imi mazvimbakupa, chigadzirai chete zvekuti tigoenda. Iniwo ndichanoita zvose zvamandiudza. Ndinoda kupedzisira ndichikutendai kuti makazosarudza inini kuti ndiende panzvimbo penyu. Ndinovimbisa kunoita zvose zvamandiudza. Akadaro pasi pamire. Ndinoona zvinganake ndezvekuti iwe wozopfuura zviripo mangwana. Ndine matehwe angu andakapfimbika mumupfudze okuti asukwe. Wakambosuka matehwe here pasi pamire? Kwete, mazvimbakupa. Ndaigwasuka kupi? Ndaiawanepi? Mukandidzidzisa masukiro acho ndingatende. Ndaingoona achisukwa navamwe. Havana kuda kundidzidzisa. Asi kudai baba vangu vasina kufa, ndinonzwa kuti vaigona kwazvo kusuka matehwe semunhu aiva muvhimi kudaro. Akapindura pasi pamire. Izvo chirega kunetsekana nazvo pasi pamire. Nhasi uchadzidza zvose. Uchaona kuti kuuya kwako kuno kuchakubatsira zvakadii muupenyu hwako. Ngatichiendai tinoafukunura. Vakatungamidzana vakananga kudanga renzanga iyi. Vabvunza vabaya vakanofukunura pedyo nebango redanga iri nechemukati. vachishandisa chimuti. Vakanodzadzanura matehwe matatu embudzi. Pasi pamire akabva abata akanzwa achipisa kwazvo nokuda kwokupiswa nomupfudze. Vabvunza wabaya vakati, Unoona matehwe aya pasi pamire asara kuti achisukwa zvino. Handiti wakambovhiya mbudzi? Kwete baba. Ko, ndaigoivhiyira kupi? Hatina mbudzi isu. Mbudzi yandingadai ndakavhiya ndeyandakanzwa kuti yakaurayiwa pavambambara mazuva mashoma ini ndisati ndauyapo. Zvokuvhiya izvi ndakatotanga kuzvidzidzira pamombe iyo iya yakaurayiwa navanhupiyataira ini ndavapo. Zvisinei, ndichakuurayira mbudzi pasi pamire zvawauya kudai. Saka ndinodazve kuti udzidzire kusuka matehwe iwaya pamwe chete nerembudzi yandichakuurayira. Ndichange ndichikudzidzisa zvose. Ndinozoda kuti kana wadzokera kwaVaMbambara wonosuka dehwe rembudzi yakaurayiwako, riya remombe ugosuka kuita dauna. Kana wazvigona unenge wava nyanzvi chaiyo. Handiti uchayeuka kuti matehwe aya ari kwaVaMbambara takaakaka sei kuti anyatsooma? Vakabvunza vabvunza wabaya. Hongu, ndakazviona uye takaakaka tose navanhopiyataira. Akapindura pasi pamire. Zvino chasara paari kutora mbeso kana zviparo zvamatehwe zvino kwava kupara ganda rose romukati medehwe. Ganda irori raunenge wafunura rinonzi ururu. Unofunura ururu yose zvakanaka-naka. Ururu iyi inogona kubikwa. Ikabikwa zvakanaka inonaka kwazvo. Zvino kana ururu yabva, kunenge kwangosara dehwe chete nemvere dzaro. Zvino ndiro rinopfimbikwa mumupfudze womudanga saizvozvi. Handiti unoona kuti aya matehwe akafunurwa ururu yose? Ndiri kuzviona mazvimbakupa, akadaro pasi pamire achiongorora matehwe aya. Iwaya matehwe asara kuti achinoparwa mvere idzi dzose kana risiri rekusona dauna. Matehwe aya aororwa nemupfudze saka apfava kudai. Asi kupfava uku hakurambi kwakadai kwete, achaomarara zvishoma. Asi zviri nani kuti azosvika pakuoma mvere idzi dzose dzaveurwa kana kuparwa. Ngatichikasikai kunopara mvere idzi ndinokuratidza zvimwe zvose zvinotevera. Vakaenda kudare kuya kudivi ravasuku vaMatehwe. Vabvunza wabaya vakatora zviso zvavo zvemhangura zvainge zvakateswa kwazvo nokutanga kuveura mvere dziya dzose. Mvere idzi dzaibva zvairatidza kuti zvaiva nyore kwazvo zvaiitwa nenyanzvi. Handiti uri kuona mapariro andiri kuita mvere idzi? Ndiri kuona mazvimbakupa. Zviri kunakidza, akapindura pasi pamire. Ndinoda kuti uchiitawo. Watanzwika dehwe rako iri padanda sezvandaita rangu iri. Chisvo ndichochi. Wongwarira kucheka dehwe kana kuzvicheka iwe nechisvo ichi. Ubate chisvo zvakasimba. Ukachibata zinyekenyeke chikapidiguka chotarisa mudenga, unozvivedza chanza chose ichi. Chiita tione. Vakadaro vabvunza wabaya. Pasi pamira akaedza kuita sezvaainge aona nokuudzwa. Wanike hazvizi nyore, asi aiedzawo. Usaomese maoko, asi bata chisvo zvakasimba chete. Tarisa uone apa kuti wanga wautochekenura dehwe nechisvo. Rerutsa ruoko sezvizvi. Vakadaro vabvunza wabaya vachimuratidza. Pasi pamire akazoedzazve kuita. Zvainge zvava nani panguva iyi. Vabvunza wabaya vakasimuka vomusiya oita oga. Vakazviita kuti asununguke nekuti maoko ake aibva aita nhetemwa dziya dzekakutya kukanganisa. Pavakazodzoka vakawana zvino shasha yogona yatopedza dehwe riya rokutanga yatova pane rechipiri. Zvainge zvomunakidza zvino. Hauchionaka nyakudirwa. Ndizvo zvazvinoda izvi, kuti ndikadzidzisa munhu obva abata saizvozvi. Ndinofunga kuti uchadaro paumhizha hwekupfuura. Vakadaro vabvunza wabaya vafadzwa nebasa rapasi pamire. Kugona ndava kugona zvangu zvishoma, asi maoko angu achiri kurwadza nekudzvinya chisvo, akadaro pasi pamire. Izvi zvokurwadza kwamaoko zvinoitika kumunhu wose asati aziva basa racho. Zvino kana rachena kudai rabva mvere dzose, basa risati rapera nokuti hatisati tarisuka. Chipedzisa kuveura iri dehwe rechitatu kuti tigonobva tasuka pamwe chete. Vabvunza wabaya vakamirira pasi pamire kuti apedze dehwe iri. Aiti akaveura veura ombomira achiswatanudza minwe yainge yorwadza. Akazoripedza anzwa nokurwadziwa namaoko. Hiya, iye zvino asara kuchinosukwa zvino. Asi toti idehwe remhuka ine ruvara rwaunoda senzunza kana mbada, hauzombopfimbika dehwe racho mumupfudze kwete. Ukaripfimbika mvere dzaro hadzizotana kukuhumuka. Zvarinozongoitwa chete kufunurwa ururu yose, zvino kwava kuchienda kunorisuka. Zvino nokuda kwekuti rinenge risina kutanga raororwa nemupfudze, rinozotorawo nguva kuti riote. Ndiko kusaka zvichizezesa kusuka matehwe ekusona madahuna. Nairo dahuna harisi nyore kuti uriwane. Unototinha mombe mbiri kana nhatu kuti uriwane, zvichingoenderana nekuti rakakura zvakadii. Ndoda kana riri dahuna ramatehwe emhuka dzomusango chete, iro unenge uchatotinha danga rose remombe 10. Badza chairo rinogona kutsanhaniswa nedahuna ramatehwe emhuka dzemusango, zvikuru kana riri rembada nenzunza nembizi nedzimwewo dzakadaro. Zvakanaka pasi pamire. Matehwe aya asara zvino kuti tichazora mafuta. Unogona kuzora mafuta mukati nekunze usingaite zvekunyunyurudza kwete, asi unotoawanza kusvikira dehwe rose rachikichira. Zvino woturika dehwe rako wakarirembedza kuti mafuta ose anyatsonwiwa nedehwe iri nekupiswa nezuva. Unoriturika kwezuva rose. Vabvunza wabaya vaitaura naye vachizora matehwe iwayo izvozvo. Kana dehwe rako raswera richinwa mafuta, muswere wese wakariturika. Zvino wozoritora. Ipapo iro rinenge ranyatsonwawo mafuta aya, wochiritsokota zvino namaoko maviri. Unoramba uchiritsokota zvakasimba mukati nekunze kusvikira iwe worinzwa mumaoko kuti rapfava zvino. Rongobvuma kupetwa risinganyanye kumanikidzirwa. Rinenge rongoita sedehwe nyoro kupfava kwaro. Zvinotora mazuva 2 kana 3 kuti dehwe rako ripfave kana kuota. Kana uri uya ane usimbe, dehwe rimwe chete rinogona kukutorera mazuva akawanda risati raota. Asiwo ukarinonokera zvekare, rinogona kusvipa mafuta aya ose rosara raoma pakare. Saka kana wangorizora mafuta, kwava kuchitorwisana naro kusvikira raota. Zviri nani kuisa mafuta dehwe rimwe chete namazuva akasiyana, maererano nekuzoasuka kwaunoita. Apa ndazora aya maviri nekuti ndaona kuti tiri vaviri. Kana wapedza kurisuka nokutsokora kuya, zvino woriturikazve kwamazuva 2 kana 3, zvichingoenderana nekuwanda kwamafuta arinenge riinaro. Rinofanira kubva mafuta ose, rongosara rawa dehwe chete rakachena. Kana wadai wapedza kusuka dehwe. Kana uri unogadzira zvishongo kana nguo naro, woona kuti uri kugadzira iri mhapa kana nhabwamaringa here, kana zvimwe uri kugadzira nhembe kana shashiko yacho here, uye kuti munhu wauri kugadzirira ane upamhi hwakadii. Kuvanhurume dehwe harinyanyi kudyika, asi kunguo dzavanhukadzi imwe nguva unotoda matehwe 2 chaiwo, nokuti nguo dzavo dzinofanira kuita huru uye mhami dzinofukidza hudyu dzose. Asi dzavanhurume hadzifukidze hudyu. Nhembe yeshure neshashiko yemberi zvavanhukadzi zvakanoreba kukunda zvavanhurume. Asiwo mhapa inofanira kureba kupfuura nhawamaringa nokuda kwekuti varume vanokotama pakurima nechibhakera. Pakucheka dehwe rako kuita nguo, unozoboora maburi nechekumusoro kumativi ose kuitira kupinza mitwi inobatanidza nguo idzi muchiuno. Mitwi yavanhukadzi yakareba kuitira kuti imoneredze chiuno chose. Asi yavanhurume inosara zvayo iri mipfupi inozongosunganidza nechepahudyu apa. Pakusuka matehwe edahuna riya raunenge usina kuveura mvere, unongorisuka nemukati chete kuitira kuti usasvuure mvere dzaro. Zvino unofanira kuzochekerera matehwe acho sekuzoabatanidza kwauchaita kuti agonyatsoti tsepete kubatana. Anozosonanidzwa nerunji ruduku neudzingo hutete. Dungo rako dete iri ndiro rinonzi runji. Udzingo uhu ndiro runda rwuya rutete rurefu rusinganyanyooma nguva dzose kunyange imwe nyama ikaoma zvayo. Ukadunganidza neudzingo zvinogara kwenguva refu kwazvo. Vakatsanangura vabvunza wabaya. Vabvunza wabaya napasi pamire vakazoswerera kusuka matehwe aya. Pasi pamire akagara kwabvunza wabaya kwamazuva 5. Pamazuva ose aya akanga achibatsirana navabvunza wabaya mabasa akasiyana-siyana. Akazongodzidzira kupfuura zvishoma-shoma nokuti vabvunza wabaya vakati painge pasisina hona yokuti vapfuure zvinhu zvitsva. Nguva yose yavaiva vose, vabvunza wabaya vaingokurudzira pasi pamire kuti auye nehona yemhangura kuti agodzidziswa kupfuura. Akadzidziswawo kutasva nzombe. Muzuva rechitanhatu, pasi pamire akadzokera kwaNyanzira achiperekedzwa naNhopiyataira, uyo ainopa vambambara mombe dzavainge varonzerwa nabvunza wabaya sokuvimbisa kwavainge vaitwa. Mombe huru dzaiva 12 kouya mhuru 3. Dzaikamwa dzaivawo 3. Dzaibuda mukaka kwazvo. Pasi pamire akadzokera achifara nokuti ainge aurayirwa mbudzi iyo yainge agona kuvhiya ega, uye ainge ava neshungu yokunosuka matehwe aya 2 aiva kwambambara. Akapiwa rimwe riya rembudzi yaainge aurayirwa. Munzira umu mose pasi pamire ainakidzwa nekuuya akatasva nzombe. Ainge adzidziswa kutasva uku navabvunza wabaya. Aizviona sashe. Mombe idzi dzakasvika mumusha umu makava norufaro rwainetsa kudzimura. Kuna vambambara zvairambika kubvumika mupfungwa dzavo. Pazuva rokutanga iri vakanodzifudza vose ivo vambambara navana vavo Dambudzo naTaruvinga napasi pamire. Sezvo pasi pamire ari iye ainge azivira kutasva nzombe, ndiye aitombotasva musi uyu. Asi aizokurumidza kuburuka nokuti vambambara vaiti zvaitadzisa nzombe iyi kunyatsofura. Dambudzo zvose naTaruvinga vaitya. Chimwe chainyanya kufadza pamba apa ndechekuti painge pokamwawo mukaka. Pasi pamire ndiye ainyanyokama nokuti ndiye ainge abva zera. Nokufamba kwenguva, Dambudzo ainge ogonawo kukama uku. Mumusha umu mukaka wainge wava wekugeza maoko chaiwo nokuwanda. Nguva dzose hodzeko 2 kana 3 dzaingogara dzakazara nomukaka. Vana vaingoudyira pavaidira nokuti wainge usiri wenhamo. Vambambara vainge vaudza Dambudzo naTaruvinga kuti mombe idzi dzainge dzava dzavo. Nokudaro vakomana ava vakafarira pfuma iyi zvokuti vakabva vaichengetedza zvakanaka. Vambambara vakataura izvi nekuti vakaziva kuti sezvo bvunza wabaya ainge achizovirikirwa pfumisai, vachazongopiwa mombe idzi sokuvimbiswa kwavainge vaitwa. Mombe idzi dzaingorarawo mudanga rimwe chete renzanga. Sezvo dzakauya dziine rupawo rwadzo, hazvina kunyanya kunetsa padzakasangana nedzimwe. Asi nzombe ndidzo dzakambonetseka mazuva okutanga dzichitungwa nedzimwe nzombe. Asi nokufamba kwenguva dzakazogara zvakanaka. Mumavambo emwedzi waMbudzi, Bvunzawabaya akazotumira zviyo zvechimera chekuvambisa hwahwa nebume zvenhimbe yekurima nechibhakera. Basa rokunyika chimera ichi nekuchiyanika nekuchikuya zvakava mumasimba avaSekesai naSwededzai. Pakukuya chimera ichi, vakatokoka vamwe kuti vavabatsire. Vakaswerorukuya zuva rose. Vakazadza pfuko nhanhatu nechimera ichi. Vainge vangomirira kuturuka kwemvura chete kuti basa ritange. Zvino yakati mhepo yamaodzanyemba yovhuvhuta yakananga chamhembe kwakadziva mabvazuva. Vakaziva kuti mvura yomunhuruka icharova pasi nokukurumidza. Kachamupupuri kairambodzoka kadzokazve kari mumhepo iyoyi. Vakabva vavamba hwahwa hwenhimbe apo vakaona zuva zvose nemwedzi zvakakomberedzwa nedziva remvura muchadenga. Ichokwadiwo, musi wavakasvina hwahwa uyu kuti husarirwe namazuva maviri husati wanwiwa, mvura yomunhuruka yakabva yarova pasi. Vana vakabuda pazvivanze vachiimbira mvura iyi. Madzimai akapururudza, varume vachirova nhondo kutenda. Ndiko kuturuka kwakaita mvura yegore iri. Ndatenda nekuteerera kwenyu.